Nai we mana mundozi. Wango washaye chezvo zvakusva kuba maafu. He? Pindura, pandatongo washaye kuswa pakuba maafu. Mama kuita se. Wafunga kuita pana wani. Wambo unoka iroka shoda pana wani. Kuba maafu, zvo unachokwa dwata dzokumbira. He? Go away. Sugaye nyasare. Why is it? Why is it? Why is it? Why is it? Why is it?
I'm going to go to the house.